Namira maposta mshondo. Matichi chakaiti. Yeida kuti iridze haina kuzouya bendi iyo. Yerock yengari pakana kanzi yenzi fuji. Fuji ramen. Yaida kuya kuno kuzorwa. Ruwa mama gitari. Rock manje. Rock. Vanhu vanga vakaitarisira we. Ipo paashipera kupa. Tupa yaida kunzi iridze ipo. Asi maitera rock. Isitwese tutara jazz rock zvese reggae tunoridza zvese. Tinotoride show my albums, my LP, those are my LPs. So akadaisvika apa. Ndine cockroach yandina MP4 yandina inochema unzana iza kuda. Ine two masubwoofer tikada kudaizo zote pana pari kuvhariridza pese pada. Anorira masubwoofer iwa. Twin cable aya akambobuda yaitengeswa Golf. Aiti $100. Ndabva ndatenga ndapuwa pension dzangu dzimwe dzandakambotambira tambira also. Vandapinda futi free market mbonaona mune mixer. Yeah. Cockroach. Ai yakapenga manje ine feni futi machiri. All right. Yeah. Inorira. Andina kuzoimixa tokwanda sina kuzoitesta zvangu kuti inoita sei. But ihombe ine 4 majack plug. Inogona kuisa bass, lead, vocal nemadrums. Madrums mazuwana kuiswa futi pa volume. Yeah. Tusakware maoko unokorwa zviri simple chete but new style kick kuye madrums inenge ine amplifier anditika. Ukoda kuti zviri madrums zvenezvo zvokuti kwa zveve. Inovhurwa volume. Akada kuti noise yemacymbals. Macymbals inenge chingorowa chete. Neka snare drum. Ne snare drum. Chema ipapo. Funga kwa King Shango baba King Shango. Drama wa King Shango airova angaine premier. Premier yakarayiri. Rairira drama rero. Handiti? Akapinda King Shango akarayirira pasi wakuwana. Wada kuonera. King Shango akapinda. Wadusa kuti Ni Capleton kama muta. Akamboya King Shango. Ndiye. Saka apa mazwano inini andisina zvangu andina mafresh andiri kuteerera. Ungonzwa ma old akuda. Apia. Ariyo ana Gregory Isaacs. Salmon. Salmon mamwe andandingodzo zvangu mamwe ana King Shango futi na mamwe andaizodzidza mamwe akudara ndana Black Uhuru. Ma Willing Souls. Yes. Ma Willing Souls vanogona futi wavo vakaridza Firehouse Rock. Ne chifuti nekamu kabhendi kakambonetsa kanzi kaBlack Slate kakaridza Amigo. Yes. Amigo. Yes. Amigo. Yeah. Ikako kaidibvaira basi kaBlack Slate kairova. Kuzoita futi kamwe futi. Misting Roots makamboinza. Misting Roots. Takaiteerera. Ndine album yavo yakambotengeswa munomu single yavo Wandering. Misting Roots poita futi imwe Misting Roots live imwe Misting Roots atakadzwa muno akapinda angari mangani muno apinda Wandering neimwe yanga iri yeyero so Misting Roots inogona kuAswad. Ndo the best yangu manje. Yakauya futi muno muAswad yakanisa kuNational Sports Center. Franco akapuwa imwe LP ni Misting Roots. Yakarova muSports Center yakazorova UB40 manje. Singaiti. Yes. Musports Center muchita kuaka magetsi 40 selection yangu yese. 40 old school ndozire. Kungwesa mbange pamuromo pa. Alisi purisa ranga riribo. Vanhu vakabatwa. Mabranda. Undaingota kana mapurisa oiga achazozota aiga pa. Raizo unongwana na Franco kaya mabhodro yaita usondo vachitengesa maempty. Muhuro muya akazara ndo Misting Roots yo ndakaiona. Ko Don Carlos akaridza murufaro. Don Carlos ndaimuridza still kupada pandaigara bedroom ndairidza Don Carlos ndaimuda zvakaipa. Ndine kamwe kachimoko kamwe kandaimbogara nako soke kuBlues. Yes. Kaidawo Don Carlos futi ndairidza Don Carlos akanaka na Bill Salmon. Na ko Gregory Isaacs. Gregory atinomuridza uye takamuridza zvakasimba. Gregory takamuridza. Dennis Brown manje. Dennis Brown.
ndichiuziva ndimboposha maLP magare vavo chidhasta maLP maboxing chichi turntable zvese zviri iwe masaundi ndandine masaundi zvisingaiti zvangu mazuva ano handangonyarara ndina ndingoridza zvangu jazz dzakudharadzidzana sango mota ana stimela ana ndo anenge uri nemajazz anonakidza tozoenda ana Bob James yes El Cool Phil Collins jazz vanorwa jazz ivo vana El Cool kwana George Benson akaipa futi manje give me the night yes the night George Benson aribo ane gitari rinorira manje handiti toenda pani mumwe futi ndiye koma Commodores Lionel Richie Commodores Lionel Richie ndaimboinzwa yairidzwa strict kwana Bakasa najenu yakazoshaya uya ndiye da Lionel Richie manje nani uyu samdara maitenda night club muchiti maenda kuPlayboy ke kwaJob Kadengu isusu manje unozaka nekujobs night kabeni kepipe ndisuka mapipe ka ndistay mixta ka pipe yana Gideon neganje ka mna zata ka taitorwa touring pana pokuda kwenda kuchinoi gweru so kwakanetsa manje iri kuti yenzi shambala imbokaimba imbichana istay mixta chete kuconnecta zvinhu chete alright akomana uriti hai shambala yakanetsa kuchinoi zvokudangondwa munhu wese akadhira kwake aye tabva taita show vanhu vakapinda mushow anga vanhu vekuku vari kuti vakadhinda chidhindovha vakumudza kuda vanhu vasikonodhinda munhu woromva yazara but cash mamusina vabva zvamboda unzwa nebudai sotsoda zvaitoita doisi vanhu vakapinda dainga zviri zvidhindo dainga zviri zvimwe kana kuti zvematiketi wopuwa tiketi wongoramba uine nhamba kuzara kuti pamu pagwanzuro apo mafestival taienda pafestival pairwa neyanamanu mbari kambani Dr. Fustwich yes nana Chexter wenga 2+2 anamanu achiridza pomusi wakazoridza vasina hembe manje yanga yakaita anditi najako uyo achirowa besi jako uyo Jethro Shashi achirowa madrums aiti kana achiridza get ready rekodi yauchidza yakadzwa nechi get ready ndingazviziya ndezvakudhara mudhara get ready manaiti akabuda awombonotsvaga kana kakora kemiso madrums chete nebesi zvichirira ende bhera ramataura nderakudhara kolakeni sumudza fenda aichemedza fenda yaichema fenda kumadrums Jethro achirova premier handitanga kubhuruka futi vachienda kunoridza kuSouth Africa vaenda kunoridza gitari rangatengerwa nomunhu rinochema kuti guma chete so gitari rinorira risiti gitari rikunyebherayo ndo mashows andakaona iwani neiflibert ndepi iflibert kokwa Bob Marley mamuri kweri Bob Marley ndaisenza kuTresken hotel ndaingonzwa mamuri musenza kuTresken asi akauya panapa Bob Marley panapa manje pamba panapa nana babasi kai ana maiseke vangu vari vapenyu vangu vane bvudzi rimwe raityisa akauya Bob Marley akauya panapa nana babasi kai vachitofara zvavo vachifara kubva kuzoenda kuSouth nana solo alright unomuzaka solo chiweshi nomze ndo magrupu ainetsa pana mairira pana pairidzwa marekodzi zvimwe zvokuti kwaitoedza tafanga zvinoitwa kwamurombedzi kwamboenda kwamurombedzi ndekupi kwazvimba madhisko anochema madhisko kusvika kuseni vanhu vachirova jaivi kwazoti aya madhu aya emarata ungonzwa vanhu vachingomisoro guru vozoti fight vari kwakadhakwa zvaizondishamisa ndakazoteerera ndikati chii chinenge chichiitika vanhu vekuku zvenoisi imi muri kugara kumazva ini ndiri kuHeathcliff kuvhire redhiyo kumberi kweboredhiyo kadhamu kuya ndokwatiri takawana ma4 meters square dzimba ikoko dzekubatanidzwa dzedzi ndokwandiri kutambira zvangu saka kuno kuoma nje ndanzi nasister unowaziva sister rufaro anza dzedu sister vari kunharira narira ndo
tichienda naVitusword. Alright. Ndowakanoti aiwa Zanda chimboendawo nono kuda funa futa ichoda sekuru Zanda imbouyaiwo titese tichimbogarawo so tichikurukura so ukuwe wanenge waida kundiona kupa ndikuchengeta ndine huku futi. Ndikuchengeta saka huku dzine zvida kumonitwa chinhonga madororo uchibvisa so dzichingogara dziri pasawdust dzisingagari pane tsvina dzinofa. Kuisa mvura yakachena nechikafu. Time kana dzikatengwawo ndikatenga dzimwe ndozvandiri kuita mazuva ano. Asi ndiri chef, ndiri cook. Munobika zvinonaka. Ndinorova yakanaka ndobika zveshuwa kudza kudano kutokutaurawo. Ndasenza Air Zimbabwe canteen 16 years. Alright. Ndikasenza Tresken Hotel. Unoiziva? Ndoiziva. Yeah. Una second. Tiita manje zvemumasabha kumanje ma-hot and cold snacks, tuma-cheese twakabayirwa pama-tubestick, tuma-cherries, tuma-doki-doki twakawanda, tuma-meatballs, tuma-samusa, tuma-sausage roll. Tinogona kuita futi. Tinorova pastry kai. Pastry. Ma-cornish paste, ma-meat pie aya, mahafu munwa. Tinorora futi. Kuchenuruka. Pastry. So, tichicheka fish plate, yavanoti fish plate emachips here inochekwa kuti meat pie ibude karaundi kaya. Topenda nezai, saka meat pie yakaita yero inenge yakapendwa izairo rinenge ratsiririra muhova inozobuda yero iye. Do catering niyo ndinorova futi kuti wabesa mushini tinocheka matibon steak nyama zvese kubvamburira zvokuti kana uchingoone matsamba zvinhu zvako zvine matsamba zvese ukati ndauya handi tinokuchekerai kana muine firiji munotogara. Stew, beef zvese nyama inogara mufiriji yekuti kana 2 days kana 3 days kana 4 days inongoranga ine changu. Izvo ndakaita manje ndazongogarawo hangu hama.